Hello. Nai wedwe. Ndega ere munyika muno. Ndine ere ndega munyika muno mwekuti ndinoreceive makozi 99 ekupfimbuka shuwa. Chiko chiri kukunetsa ivanu imimi. Namba alright, namba dzangu murumbodziona kupi? Kwamuri kumbona namba dzangu kuti munoramba muchingondifonera muchingofona chicha muri kuda kwandiri. Akomana ndi Sekuru Brighton. Sekuru makadiko. Aiwa. Ndiri pashuti sekuru. Ndiri pashuti ndiri kuineskitira ndiri kuita. Saka ko yenyu payapinda ndabva ndaidaira bva chimbomira kutaura nemi ndiri pane kamera. Sekuru makachinja namba riniko. Sekuru Brighton musadaro. Aiwa sekuru. Aiwa ndofara aku sekuru. Kuri sei kuchipinge. Aiwa chipinge kuri right. All right. Aiwa maita basa sekuru ndinofara. Hey, wanda nyara. Hey.